Alright, mkomongo munozoona sei situation ikuitika kuti vanhu vari kungozviuraya, some people are killing their girlfriends over my relationships zvemujolo izvi mudara munozoona sei? Ona love yemujolo iyi iri kuitika yema2K iyi yekuti unoti uri kudanana nemunhu wakaperera pamunhu zveshuwa nemwoyo wese uri kuchitoda munhu munozonge kachikudza kuti haina njakudi hautadzosvika palevel rekutosvika kana pakutozviuraya kana pakutozvisungirira ogona mungu wakatokita kana utozoita hasha dzekutoti kana ogona kuti mungu wakatouraya kana mukadzi wacho hakoziyotambika mawani unenge uchida munhu nemwoyo wese iwo zongo mungu achikudza zvaanokudza iwe haibude pakaipa. But do you think it is advisable kuti uzviurayire somebody else's daughter or somebody else's sister or whatever? Do you think it's advisable ndara? Asitombori bo but inyaya yekuda kungoti unenge zvazongoitika usina mbozvitarisira wogona kuzongodaro but zvinhu zvinenge zvisiri right. So what advice would you give to those guys vachiri mumujolo vasati vamboitirwa yese but yekuti vanogona nazvo izi unokwanisa kuadvise kuti chi? Ndiri kuti wazongosangana nezvakadaro unokwanisa kungozviignore kozi mabhebhe akazara futi maruva enyika haaperi chero rakakuramba unozongowana chimwe chiyepi chakatodarika irororo saka level rekusvika pakuzviuraya risingabude. Handizvo zvomukomongo. Sister muri sei? Ndiribo mina muri sei? Ndiribo zvangu nesister pane nyaya iri kuitika for the past 2 weeks yekuti vanhu vari kuzviuraya marelationships kunyanya varume saka imida kunzoti opinion yenyu yakamira sei panyaya? Nyaya inenge iripo ndekuti unotsvaga help kune vamwe vane manext doors yenyu even vanhu vamunogara navo kana pano unowira naye oregedza kuzviuraya oregedza kusangana neissue yakadaro. Saka advice yamungapo kune vamwe vanhu vari marelationships vari kuita zvemujolo kuti munovati chimi? Isi tinongodza tinokurudzira kuti vangozviregedza kana kuti unotsvaga kana pane problem inenge ichiitika mumba kana kuti samwe zvanenge zviita kana kuti murume unotsvaga munhu wekuudza okansela problem isati yawanika. Alright, hatinotenda sister maita basa. Mudara wangu tiri kuzoona kuti sorry mudara wangu ndofunga muri kungonzwawo masituation ari kuitika kuti vanhu vari kuzviurayira vakadzi. Some people are even resorting kutouraya vakadzi vacho ivo. I want to know kuti what's your opinion on that? Munofungei nezvazvo? Iri timu rakatodhakwa. Rudo is a matter of kuunderstandana nemwoyo wako handiti. Ukaunderstandana from the beginning hapana need yekuti zvonimuurayani. Kana waona kuti zvinovaremerwa tsvaga counseling handiti. Tine vanhu vakawanda chaivo vanogona kukansela. I think the solution kwete kuzviuraya. Nyaya yekuzviuraya hakutodhakwa. Because life inonakidza baba. Life inonakidza zvokuti solution counseling handiti matadza kunzwisisana ipapo handiti ka passion killing haibatsiri chinhu. Tsvaga another alternative. Taurana namukoma hana tete kana even kana wanga wakaroora enda unotaura vanhu mogadzirisana handiti. It's only kuti zvoni vakomana vanoshandisa bhegi manje vakarohwa bhegi unozviyenga rudo harudi bhegi rakanyanyisa kuwirirana ndo solution. Bhegi vakomana vacho vanoda kuratidza chibhegi ukarohwa bhegi unodonha. Asi munotiwo chii kuno vakadzi vanochiita mudara wangu ava? Ndo zvandiri kuedza kutaura pano kuti zvoni mukurarama unofanirwa kungozvidisclosa handiti kumwe wako. Kana zvisingaite hazviite hazvimanikidzirwe handika but iwe be open kuti zvoni anosha inini izvi ndo zvandada izvi ndo zvandada. Kana zvisingaite mosiyana mune zvakanaka handiti. Yekuchita iyi handione kuti zvoni zvinonyatsobuda bo. Chakangokosha chete kuti zvoni muonesane. Kana pamwe ndinogona kunge ichitadza pandinotadza handiti but kuchita isiyo solution. Taurira mumwe wako mune zvakanaka. Chinhu wangu chinoitika manje chekuti zvoni tiri kutsiurana tichishandisa maemotions handiti. Pamwe wakambonituka nezuro ndakuzokutukawo kana kuti kwakuexchange mawedzi you end up makuita zvisiri zvandika. Munotonyatsotenga kana iri pizza kana iri huku yenyu huku yorohwa
handitika munyatsotaurana mune zvakanaka handiti noshamwari apa paiurutadza pakadai so kana dziri dzemabedroom zviri kutaurirana sha apa pakadai so dai so kana muchigadzirisana nemadhokta hazvinyarwe endai kumadhokta because mumwe wako makawirirana saka hapana need yekuti munyarana papa. I think that is the solution. Thank you very much, Mdarango. Hi guys. Hi, how are you? I'm good, how are you? I'm fine, and you? I'm good. So guys, recently most of these guys vari kuzviuraya because vachiitwa or munanza chakude. What's your opinion on that? I think munhu afanira kuzviuraya because of someone. Kana pane zviri kunetsa, you should try to talk nevamwe vanhu. Pamwe zvinogona kubatsira. Because ukaramba wakanyarara hazvikubatsiri. Izvozvo zvinozoita kuti pamwe uzopedzisira wazviuraya. Because depression yaunenge unayo. Saka munhu anofanira kuita open up, otaura nevanhu, vamubatsire, vamuudzawo zvekuita. Okay. So to my other lady, what do you think? Okay. Inini ndoona kuti munhu afani kuzviuraya. Like kuzviuraya is not a solution. But the solution is pampacho just have to live. Let's say mukomana anditi aurambwa then akuda kuzviuraya. Just have to accept kuti ndozviripo. Then you move on with your life. Wosiyana nazvo vasikana vakawanda. There are a lot of girls out there. Unotozomuwana maybe angari atori better kudarikawo atokuramba. So the best way is just to accept kuti ndizvo zviripo. Then you help yourself to heal. Kana ungarwadziwa zvekudaro kuti ukwanise kuhila, kuudzawo mumwe munhu wobatsirika, ukanzelewa. Kana unga une depression or what, wobatsirika kuti usakudya stereki so that you can move on with your life rather than kuzviuraya. Okay, so what your advice kune vanhu vacho vari kuchiitwa ivavo kuti vangaite sei chokwadi kuti maybe kuti anyatsodzikise kuti ahila angaite sei? Inangu my advice to the guys, munhu aufaniri kurwadziwa zvakanyanya kuti munhu akuchita. Maybe angasiri meant for you, saka iwewe chingosiyana nazvo ungoita move on. Maybe it may take time kuti ita move on, but unongofanira kungotora time yako uchizotsvaga someone. Then my advice kuma girls kuti ngatizvishandirei. Mari dzevanhu idzi ndo dzinozoita kuti tizourayiwa, but hatisi kuti vafesa achivatiuraya, but tiri kuti girls munhu ngaashande. Okay. So, and your advice? My advice ndeyekuti vakomana nditi ngavasanyanyo sometimes kuinvesta more in girls, like ameno because zvinhu zvanyanya kuzorwadza vanhu ndezvekuti mumwe munhu anenge akaitira munhu a lot, like kumuitira mheno ngatichi, kumutengera benzi oraiti, kuita a lot handiti. So munhu akazokuramba obvious unorwadziwa, wakufunga all the money, all the expenses wakapindana nazvo handiti, obvious unotorwadza. Saka I'm not saying kuti vakomana musazoitirawo vasikana venyu zvinhu zvimanice, but itiraiwo mune pekugumira alright. Kana uchiziva kuti munhu wako haazokurambi, ufuti zvinonetsa kuziva kuti munhu wako haazokurambi, but just itawo zvinhu zviri reasonable zvokuti chero zvaenda nepamwe hauzonyanyi kuita kunge wakuda hauzonyanyi kuzorwadziwa zvekudaro. Unorwadziwa but hauzonyanyi. Saka let's say then kana wanga wagara hako wakatoinvesta zvokuti unogona kutoda kuzviuraya kana munhu akuramba, find someone to tell wekuti anokukanzela, ukuonesawo kuti zviriko, it's part of life. Some of the things it's part of life. Zvitoriko handiti, mukatona zvitoitika which means zvitoriko handiti. So it's part of life. You just have to find someone wekuti unoudza, ukaudzawo someone zvinhu zvinobuda mumwoyo hazvirambi zvirimo than kuti urambe wakazvisungirira. Then vasikana sezvambotaunzi kushanda, vasikana let's have our businesses. Kana anoenda kubasawo, you have something to do, like zvinokupawo mari zvokuti unovawo nemari yako semusikana, hauzonyanyi kuda kudhipenda nemunhu, because zvimwe zvinozonyanya kuti tizonyanya kupiwa manya kuti sei tisina zvatinoita as girls. Saka semusikana ukavawo nekazvinhu zvako kaunoita, kana kuri kubasa, kana kari kabusiness kako kaunoita, hauzonyanyi kuda kutengerwa wifi nasomeone. You can buy for your own. You can buy even your pizza on your own handiti. Saka zvinenge musikana kwawo musikana anoshanda netunhu twake, hauzodhipendi nemunhu. So that's my advice. Okay, thank you guys. Mama makadini? Tripeni makadiwo. Tiripo. Mama nhasi ndauya nenyaya iri kuitika, like tikada kutarisa vanhu vari kuzviuraya kunyanya varume.
vari kufa singaiti like 2 weeks ago idzodzidza vanhu vari kufa. So ndaida kubvunza kuti imimi munozviona sei kuti vanhu munhu shuwa wasvika mukadzi wako ari kukuchita, yes ari kukuchita, mukasvika here pakuzozviuraya, mungati chini nyaya yakadai? Ja panyaya dzokuzviuraya ndinoona kuti munhu anenge ashaya munhu wokusheya naye, so at that moment zvinogona kunyanya kumudya, like sometimes unenge watombobvunzwa and then wotomupindura kuti aiwa hapana wotomudza, unogona kutanga kutomudza hama mumashoko ekuti anorwadza. Saka akashaya munhu wokuti anotaura naye that time. Sometimes so far vanhu vari kutongoona kuti suicide is the best because anenge akusaona munhu wacho, but chandiri kutongoona kuti dai vanhu vatongodzidza kuti kana zvadaro patime iyoyo tsvaga kwokuenda wotsvaga someone wokushare naye, maybe akakudzawo maadvice 1 or 3 unowana one chekukapture. Saka imimi advice yamungape maybe vakomana kana vasikana vacho, bosi tese tiri kuchita ende tese tiri kufa, ipapa mukomana akarwadziwa zvakanyanya ari kutosvika pakuuraya isusu vacho, saka ndeipa advice yamungape both kuvakadzi nekuvarume zvakare? Kana waona zvanyanyorwadza tsvaga someone wokushare. You know kuti even inini as for me hangu like kudhara ndaito ndakawana even mwana wokutaura naye, so long zvambobuda ndaona someone wokuti ndaudza ndashare, chera katondipindura zviri out of topic by that time ka sometimes zvinondibatsira because zvinoita kuti ndisafunge the bad thing patime yo. Saka tikawana kuti warwadziwa, of course yeah, so far nyika yatiri kurarama ndikuradzana, but tsvaga someone wokushare naye, wokudzawo 1 or 3 maadvice ekuti uchawanawo 1 or 2 unokwanisa kuachiva. Mukoma wangu tiri kuona vanhu vazhinji vari kuzviurayira marelationships, tichiona recent situations akaitika ekuti vamwe vedu varume vakazviuraya because of vakatouraya mukadzi wacho futi because of cheating. Hamunoti munozvionawo sei? Ya kazhinji chinoitika panyaya yekuzviuraya pamwe pacho pari kuleka macounseling, vanhu vanofanira kukanselwa zvakasimba kuitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. I think ndo maonero angu inini. And what could be your advice kuvanhu vari kuita zvinhu zvakadaro, kuna vamwe vasati vaaffect, kana vari currently kuna vamwe vanhu kuti izvezvi ari relationship and it's a bit toxic kana pane zviri kuitika but he's thinking of killing himself or we wouldn't say anything, but tinoda kuziva kuti munopo advice yakaita sei kuvanhu vakadaro for now? Ya tingangoti izvoni panyaya uyu ari kuitika mazuva anaya, vanhu vazhinji vamwe vacho vaakurasa chinyakare. Kudhara vanhu vaiwanzoenda kunana tete, anana mbuya, anana sekuru vachipiwawo maadvice kuti homana kana matanga nyaya dzewanano idzi munofanira kushandochi muchiwirirana, and then pakaitika zvinenge zvaitika munokwanisa kudzoka kwatiri isusu vechikuru vanenge vanewo maideas vanokwanisa kukupai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. I think ndo zvandinoona nemafungiro angu vanhu varasa chinyakare. Ndizvozvo maita basa singaite mukomongo. Anditi aiwa tinotendawo muoneso rakanaka. Thank you. Makadii sisters? Tiripo henyu makadiyo. Aiwa tiripo, ndikuzviona kuti muripo. Ore sisters nhasi nyaya ndauya nayo yakamira yakadai so. Tiri kuona kuti for maweeks mashoma apfuura vanhu vari kuzviuraya, kana mumwe wako mudiwa wako wamona achichita kana kuti wanzi aiwa taperera panapa, wotoona munhu akutoenda kutonotenga mushonga wotofa, wotonzwa kuti ninga akafa kana kuti ninga akauraya mukadzi wake nenyaya yekuti anga amona achichita kana kuti anga ati handichamuda. Munoiona sei nyaya yakadai? Nyaya yacho yakaoma. Chandinoona ndechekuti vanhu for precaution haufaniri kunge wakaiperera kana ukapinda murudo, unofanira kusiya space in case of disappointment. Uyezvo kana iwewe uri murudo usanyepera munhu, kana usingamude munhu regedza kudanana naye, because right now how do you feel if someone dies because of you? Yatongoze mumusha nekuda kwerudo. Saka zvaunofanira kungoita semunhu akangwara, ida waunoda, unenge uchinatsonzwa kuti unoda, tiregedze zvekuchitana, it's not good. Ndo maonero angu. Alright, saka imimi sisters ndeipi advice yamungape both kuvakadzi nevarume, because tikuzviona zvinhu zvikuitika kwatiri tese. Mukadzi ukachitwa iwewe unogona kusazvigamuchira, unototsvagawo maminzi ekuti ndobuda sei musituation yakadai. Izveni kuvarume zviriko, saka ndeipi advice yamungavape? Inini advice yandingapaka kutaura kwechokwadi, munhu kana wachitwa ona kuti wachitwa, I think you have to seek for counseling. Mazuva ano kune vanhu vakawanda vanokansela.
ukaona kuti wasvika musituation yakadaro haufaniri kuzviuraya, you have to go for counseling. Ukakanselwa unonzwa zviri nani, unotonzwa zvinodzika with time, not kuti you have to kill yourself. Ezvose zvandambotaura, munhu haufaniri kuperera pamunhu. Uyezve munhu kana uri murelationship haikona kunyepa, ida munhu unoda wausingade siyana naye. Alright, maita basa sisters.